Alright, murezimbabwe pane mupurisa andibata right now achindiudza zvaandiudza zvokuti every Zimbabwean at this stage must know. Right, murezimbabwe iyi inyaya ichienderana nenyaya ya31 handiti mazimbabweans paari kutaridza Emmerson Dambudzo Mnangagwa kuti muno muZimbabwe no one is above the law handiti munhu wese anofanira kupinda mugwara. So there been a couple of submissions according to information yatanzwa pane pakasubmitwa like different people submitted, you know, under some individuals saying, you know, I'm calling for a demonstration. Some different organizations zvangufana neimwe yari kubva paSouth Africa apo vakaprinda their letter requesting kuti police ibvumire vanhu vapinde zviri pamutemo handiti. And then right now mupurisa watibata, of course hatisi kuzokuudzai zvedu kuti ndinhingi wokudii zvikazodii, right, ari kutiudza kuti iye as we speak right now it seems like Mnangagwa has changed his mind. It seems like Mnangagwa has changed his mind. So vari kuti pane shoko rasvika kuvakomana kupolisi richitaura iro kuti you guys panyaya iyeyi hamene rabva kusamwe kutop maoffice epolisi government eZANU-PF handiti richitaura kuti iro you guys follow the law if you have the resources to handle the risk that comes with it, then follow the law. Of course vanogushaya maresources se handiti. So izvezvi zvitiri kunzwa kuti wacho ari responsible kusaina, it seems like vatosaina one of those requests kuti yes 31 you can do it peacefully, because remember inzvimbo dzakasiyana siyana kune vamwe vari kuti I mean kana sungano yevanhu ichisubmita of course iri kuti nationwide handiti, but ipapa tiri kutaura iyi nyaya iri kutaura its in Masvingo, its Masvingo town kuti pana asubmita police kokoko. Then right now police haisati yaconfirma, haisati yabudisa, but uyu mupurisa angoti tinyevere vanhu runyere kupe kuti very soon kana pakasachinjwa shoko handiti, kana pakasachinjwa shoko kuti hanzi hey now stop them handiti, or Mnangagwa is being strategic here. Strategic in what way? Kuti ari kutarisa kuti request yacho yakamira sei. For example yapiwa iyi iri kungotaura zvemasvingo, haisi kutaura zvoti kuchidemonstratwa nyika yose. It's a right yekudemonstrata mupi mumasvingo. So you find out kuti Mnangagwa unokwanisa kudaita utsotsi hwekuti unoda kurambidza kune mamwe maguta especially muHarare, orambidza kune mamwe chichichi and then obvuma uko nekoko kwaanoziva kuti chero vanhu vakaratidzira it won't have an impact yekuti unowanikwa achibviswa muoffice. Izvozvozvo zvinokwanisa kunge zviri izvo zviri mubrain dzeregime kuti after all it will end up looking like vanhu vakatoita mademonstrations but haana zvakadii zvakabatsira. It's not like Zimbabwe, it's a complete dictatorship. No, there's democracy, pana vamwe vakabatsira kadii, because ichi regime chiripo ichi chinofarira manarratives more than the reality on the ground. Vanofarira kubuilda building, a shiny building, voinda uko voita chakadi, vozvibudisa vozviita senge it's all that's there, vogadzira one road vobudisa senge vogara vachibudisa senge maroads ese agadzirwa. Ndirini uchingoudzwa nezveTrabablas, uchingoudzwa nezveBeitbridge border, uchingoudzwa nezveParliament building, it's the same things and manizi yakanguri yaparidzwa ikaparidzwa, it's just the same things. Road inenge ichingova one inenge ichingotagwa nezvayo. So you might find out kuti
That's what the regime now is planning kuti ribvumire uko nekoko. But takuda kuti tipinde mune Zimbabwe ipo chaipo pane nyaya ipolisi, pane nyaya ipolisi. Ukaona polisi isisina power rekuimplementa justice zvainoziva zvavanodzidziswa, polisi yedu yanongoita senge vanandinda mubata vese sei. Havazi professionalism chacho haionekwi. Professionalism haisi kuonekwa muZimbabwe. Mapurisa haasi kuzvihendla neprofessionalism. It's like vanenge vachingongwavha vari baba. Kuinda kuchipurisa kungonongwavha kuita mupurisa kungongwavha. But I don't blame them. For if I blame them, ndenge ndiri wrong. Masalaries avanopiwa kutongosvira uchingongwavha neuniform. Tenderera tauni yese uchingongwavha neuniform yechipurisa. Zvichiitika. Of course, of course, kune mamwe law officers vari professional, but chiro wakaita professional boys rangu uchiora $300, it doesn't even make sense. Unoita professionalism yechi. I mean, kungwavha, kuita kubasa kunongwavha, because ndo rinenge chitori life yacho. Kutongoshandisa uniform senge it's a ticket rekuhasla. Tsvaga mamai pamusika zvatengesawo $3 musi uwoyo, utosvika ipapo pamura patende kutengesera uchitoda $3 iyoyo. Handiti ndo nyika yacho, ndo game racho. But unenge une zhara. Handiti kana vachitenderera pane kune dzimwe nyika, you see kuti mupurisa munhu anotorespectwa, law officer anotorespectwa. Handiti muno muZimbabwe unoona mupurisa windi achitorova mupurisa because ndotoita mari yakapanda kupfuura ndichipairota nezvimakombi zvangu. Windi anongaita kutorova mupurisa. Watomana inyika here, chii chiri kuitika? But zvose zviri kudzoka pamari. Kana musiri kuhora, munenge zvichingooneka kuti mune zhara, and hazvo izvozvo zviri bhoo. So let's uphold the law as police. Mopa vanhu marights avo zvavanokodzegwa kuita varege vaiti. Handiti bumbiro remutemo riripo. So toziva kuti musection 59 zvirimo. So thank you for watching. Stay tuned. More news dziri kuuya muZimbabwe. Peace.